kunza kuna kumira mushe uku. Kana murume wako omukomana wako akakuvigira something chero sweet zvaro. Dzidza kumutenda. Usamuite kuti afile zifa pana chinhu chaita. Appreciation inoita kuti munhurume anzoda kuita zvakawanda. Itai pechihuri ikai yakadzakwa manje. Itai pechihuri yakadzakwa. Baba vemwe imba vane girlfriend. Zvakadzakwa. Pakashata. Baba vemwe imba pakashata. Kubvuza ni utafadzwa utane aumziyo. Ton. Ndokumbira foni yako. Petunozvitire. Wakangwara nditi? Nifuro kumachata wakarora wakaloka. Muna chati akaloka. Kuzida munhu wacho unotaura naye izvi. Kada zvowirira neni ndiratidze kuti munhu unotaura naye. Hayo anopengeka iwe nayo. Datinetsane. Hayo naro mani iwe. Sandiro ndita munhu anopenga mani. Chibwe iwe. Unoona ndakapusa ere. Mira ndidesa. Because you're always thinking of Murumano togona bonde isaini yekutoti irombe. Unomudiko Murumano gona bonde zvinobhadhara marenda ozero wapedza kutunda payo you need money to pay rent. Ukapedza kutunda unenge uine nzara. Chamunokoshesera bonde mungoti bonde chiko chinonzi bonde. Imi kutunda chero katunda ka 1 per week it's okay. Stay focused. Handa uswera kuti hanzanzi ko bonde aufa ndorga bonde. Zvinzuri mamangu munozotengwa nebonde. Ndo pari kuita vanhu vakawanda ladies, you are digmatized. You guys, you are digmatized. You are getting digmatized by these broke men, broke young men. Unango chingofunga kuti yowi ndikamusiya bonde ranondipa ndikabhadhara chiko. Ndonga mchidyiwa mari. We don't live without bonde. It's you who doesn't live without bonde. Isusu vakadzi we can live. We can live. Mira bonde chinonzi bonde ali. Tumaiso chinherera twada ye. Haiwashi. Maisa nosvikawo zveneche panapa mwanangu. Anzika uri kupopotereka kana uchipuwa bonje. Andisi kupopota ndiri kukutsiurai. Kuti iro bonde racho ramunonyanya kukoshesa rinombonyanya kuunze iko. If you wanna be successful in life, siyaizve kukoshesa kuprioritize ana bonde veve. Bonde ndere vanhu vane mari, waane mari wakuenjoya bonde. Hauna mari dede. Wapedza waita coming yacho, hauna kana yogurt yekuseredzera nayo. Ziya tukutuku kana rolo na huna, perfume huna, machira akunhuwa dikita machira akunhuwa iwe especially vakomana vanogona bonde havagizi. Machira ari kunhuwa tsvina yake yauya nayo mumba mako muma white sheets imomo. Unodya bonde iwe. Vapo. Don't be desperate for bonde at the young age of hustling. Uri busy kufunga nezve bonde reiko. Bonde rei. If you want to become rich in life, pane zvimwe zvinhu zvausingafani kukoshesa. Unozozvikoshesa vati kurei manje. Wakuma 43, 45 uku. Wagadzira kalegacy unoita mabusiness turi kurana chiita ako zvebonde racho.
Iwe hauna mari iwe wacho hauna mari iwe wacho ka boyfriend kacha hana mari kundosangana ane urombo yese. I'm getting what? Li miswa iwe. That's why wema uri mkitchen guy. Mazwa wema weziro zvandabika matanga kuti mahangiri apa. Iriko zera rinofana kuti uchita worried about bonde. Kwete pfungwa dzemarombe dzengofunga bonde. Ndosaka tarisai varume vakawanda vanoda vakadzi. Muvatarisi. Varume vakawanda vanoda vakadzi kuti life yavo yakati twasere. Ende vanhu vanoda kurara navo mwacho vane maspiriti. Umwe munhu ukarara naye haufi wakabata mari. Eji yangu ndeikuhasela mari. Ndekuona kuti account yangu iri kudadisa ere. Eji yandiri inoi. Kwete kuswera kuprioritize bonde. Uchii chinonzi bonde? Mu account mune 2000 rands. Baby unonaka. Baby unonaka kuita kuhuta. Chihutira rombe. Zviri nane, nditori nane ndodanana nemudhara wangu muhombe. Anondipa bonde apo neapo. Asingandisakadzi chikiti changu. Kwete kudanana nemunhu kuti chikiti chinosakara mwana mudiki unoenda chikiti chekuti chero chikapidzwa chibhakera chinokwana. Because unoprioritize bonde, indoprioritize mari. Ndoda mari. Vurai maziso enyaya aone ai. Ona kuti mulife munei. Sarudza chinhu chakanaka. Kwete nyaya dzekungofunga bonde pese pauri bonde. Hewe ndikadanana nemunhu uri kuguta here bonde, uri kuguta. Chiko chinonzi bonde. Rent road wangu panapa vanoda rent, vanoda cash, havadi bonde. Mune pfungwa dzakapata stereki. Muri kuprioritize zvisina basa semaakaunti hauna kana 100,000. Uri busy ufunga bonde. Ndonzwa hasha. Nzwa hasha, hauna kana ma-savings kana kuti 100 kana kuti 50,000 rands hauna. Funga bonde. Tosaka ndona mhene dzinozotanga kuda vakadzi dzasettled. Yapo mari yacho yekupa mahure. Yapo mari yacho yekudya nemahure. Iwe uri busy takarasima netukomana tunoita 7 rounds usati warara. Nanzi ndo love. Bonde haisi love. Muri kunzwisisa? Munovhiringa kuti what is love and what is bonde. Bonde rinogona ndosaka mnyona kuti varume vanogona ngokecha munhu vasangana naye nhasi vakatoita bonde. Vakapedza vakatoita life yavo. Bonde haisi love. Zvinhu zvamunoprioritize kuti hanzi munhu wangu anogona bonde, bonde harina zvarinoita mulife. Muri kunzwa here? Harina zvarinokupa mulife. Vanhu vane 5 common sense dzakakwana ndo vari kuti true. Kana asingadi bonde, hatisi kuti bonde haridiwi, bonde rinodiwa, but bonde harisiro love. Muri kuprioritize zvinhu zvane basa rese. Kuti hanzi nekuti anoita neni 3 rounds anondida. Atomboita na Sara 2 rounds, akaita na Grace 1 round, akaita na Spiwe 2 rounds. Iwe wauya 3 rounds. Varume chavakangwarira especially marombe, they know how to get into you. Because they know kuti manically they are not there. Saka vachakupa bonde zvekuti uvhiringike. Iwe ubva wafunga kuti uri kudiwa. Bonde hakusi kudiwa. Inini chinhu chekuti tapedza hachindipi mari. Ini chero kandibata pakapinda message yekutaura kuti mabridge imari to advertise. Ndinotombooma. Ndombodaira message yebusiness. Ndozotota later. Ukafunga bonde, imbotarisai varume vechidiki vanoita zvevakadzi vakawanda kuti life yavo is it straight. Anenge angori rombe. Hana basa kumwa doro nekukecha. Munhu akubvumidzwa kuita zvebonde ndana Sewik newewe. Vana Scott sakupwanya. Vamwe vese muri vana stay focused muaccount hamuna chinhu. Ndosaka mchizoona kuti mbingazi nyanye kuita bonde, they know how to focus in their life. Chinhu chinobrokesa varume vakawanda kutunda. Varume vakawanda vanobrokera pakuda kutunda. Vakawandisa. Hauna mari. Une 5,000 mubank balance. Uri kuda chipo rudariro. Ruda 1,000. Uyada 1.5. Wasara ne 3. Wasara ne inonzi maybe ne 2.5. Uchashandisa iko 2.5 yacho. Chicha unoita munyika ino yakaoma kudai so. Uri musikana wechidiki. Ninde 26 years ndakabva 26 years. Uri kuprioritize rudo. Kana zvanetsa bonyora. Stay focused. Munhu funga kuti ndowana seiko mari ndoenda seiko kuZambia kunohodha kunewanda vamwe. Oda ngoti bonde asikana. Inini I was that one girl. Angari stuck in a relationship because of bonde. But later on ndakagara pasi ndikana Bridget panashe marufu. Wakutena 25 years because ndakatanga kujambuka relationship kekushaya 2025. Wakutena 25 years ndo 25 yakaimbwa namudhara Biggie. Handiti iwe uri busy kukoshesa munhu nekuti anokupa bonde because anonaka pabonde.
Iwewe neboyfriend yako inoda bonde yoyo zvarai vana mukavapa bonde vachaendeswa kuskuru nebonde vachaguta bonde renyiroro. A lot of kids are suffering in these houses. Why? Because mai vakakoshesa bonde. Now wakuzvara wakoshesa bonde unokoshesa zvinhu zvakawanda. Munhu koshesa zvinhu zvine basa mulife. Ini kana chitara ndoda magifters nemalikes nekushare malife nekune munondiziya. Idzidziso yandiri kupa vana vechidiki. Vana vakawanda vari kusafa. Kids are suffering. Why? Because mai vakatuza bonde. My things kuti maybe bonde it's something that is too important. Now vana vemarombe kana kuchikora havaendi, vana zvirutonga amena meno, vana havazima grapes, vana havazima apple, vana havazima strawberry. Because what? Mai vakakoshesa bonde. Mai vakakoshesa bonde, ndava vakakoshesa pipa masoni. Avana kukoshesa zvanga zvakakosha mulife. Mude yo boyfriend yako isina mari unoti vana vachaitei mulife. Munotambudzika mese nezvana zvako muchachema. Wapedza utunda uchichema, ini mabridge nenchitunda ka 2 per week. Muri kuchita zvinhu zvisina basa, ndonzwa hasha. Una mukadzi ane mari dzake, waraitwa winner, wagona life, uri stuck neka boyfriend nekuti kanogona bonde. Chinonzi bonde. Munoona chero mazera ana mai vedu unonyatsona kuti mai vangu vapengeswa nebonde apa. Hapana chimwe chiri kuda mai vangu ibonde. Vamwe venyu tichakurovai because bonde haisi love. Bonde ramuri kukoshesa haisi love. Varume vanotoziya pekukubatirai because vanoziya kuti munofunga bonde too much. Saka they will bondalize you until you are digmatized. Until now you think kuti a man bonde ndo chairo mu life, bonde ndo chairo mu life. How iwo wacho account yako ina mari svino. Ka boyfriend kako akana kana ne account akana kanohora mawages pa wiki atipu wakakeshi mwangu kudai. Wakwirwa wada muto manya dogara mese. Vamwe venyu kana nekurorwa hamusi kurorwa muri kuchaisana mapoto. Vana 3 vemapoto. You end up looking like you are very stupid. And in fact, muna mutori ma stupid. Kutaurira pasi bait. No badara flat rina ngegari pano mahara gai. I don't stay here for free. Kana nchitara zvino zvine musoro ndoda akadzi vano supporta. You gift kumboisawo shumba inochema apa. Liuyo please. Li anoziva kuti bonde chiere plus li ari dining room bedroom mangu. Handigari mu one room zveme kuti ndiri panapa mwana ari apa. Li ari kona makatuni pa 60-inch TV because mai avakoshesi bonde. Indo tsoma mari. Respecting mwana. Imi ndikutaura zvinyadzi here. What do you mean? Handitaura zvinyadzi kai. Plus dhoro rangu rakavharika mwana ari kudining. Teererai zvinhu zvandiri kutaura. Ndakupinda mugarden ndikamutanga kuti mwana ari kudining wandigari mu one room. Uri kukoshesa zvinhu zvina nebasa rese zvamusafanira kunge muchikoshesa. Pane zvimwe zvinhu zvauri kukoshesa une 22 years. Hautoziva kunaka kwebonde. Indine 22 years nasandauziva kuti chii chinonzi kutundai. Zvanati zitanga kuziva zuro unapa. Ndo problem yaitika. Makatanga bonde. You know what? Inini hangu yes. Ndakabviswa mandira ndine 16 years. But kubva kudhara ikokoka ndaita 16 years ndakazvara ndine 17 years. 18, 19. 2 years idzi ndaisaida zvemaboyfriend. Ndakazotangira end of 19. Kana ndaudana namwe baba kuHarare. 20, 21, 22, 23. Ndakatanga kudzidza kuzitozoziva kuti chii chinonzi kutunda in 2025. Afeya kudai. Ndaichizira kupi. Problem yenyu matanga kuziva kunakirwa kupedza kwebhora rebondeka. Muri vana vadiki and now you are prioritizing zvimwe zvinhu basa rese. Ende bonde inini ndakatoona kuti shaviri rinenge riri pandirika. Maybe neshavire dona. Shaviri riri pandiri haridi varume pamuiri wangu. I need to stick with the one guy that ndokuti ndiite mari. Vamwe vedu hatidi tsvina panyama neropa. Aka kari kuda ndakabata yogurt. Pane kachechi kanetsa muEngland. Oh, kanetsa kabrote ome mwana. Kachechi katota mbiri. Vakane yogurt padhuze. Kachechi akanetsa mbiri kuti akabrote. Kuti mbodi zari kubata nekoko kuvatenda vacho vari kubata nekoko. Oh, imi. Avarika tuyasiyava. Nete mdanga.
uyu manje dzake uyu manje hanza aibina manje uyu mwacho uyu maybe uyu hanza aidzinda murume mu-UK oh uyu manje hanza aibina airaka chahanza aipa dzimwe nguva itorora panze muna mu-UK munomu hanza aitorora panze pamwe pacho hani muna nyaya dzacho abinwa handizozivi manje kuti inyaya dzemameseji dzaita kuti auyu but hanzi umwe wacho uyu akazoenda kuZimbabwe manje achitiza nyaya dzacho nyaya dzacho dzozodero kuti nemo dhani chitsurika ava vamwe vacho handivabati zvangu avo ifemili avo handizozivi zvangu kuti chokwadere but yowe asi kuchechi kwacho uko kwatoita kubrothe uko ava manje ava vamwe vacho wangu tudanana manje ndiani achatsura umwe tichokhanzelwa nani isusu tichokhanzelwa nani musikamchuneni ndichipedzera shungu dzangu kujakwana nechikafu amunazira navo vana nchaita sei